Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimbo anofumura anoita manya. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yezino now chitaura skimbo pasore Gondo TV. Nasi munao chedu chachibata chakasiyana siyana. Asi sachapina munyaya dzedu. Ndofunga subscribe pachani mangoroona. Kana ngosito subscribe ongoribaya usasarire pazvimakuwa zvezviri kuitika. Kune kasikana kakanyadzisa dzinza rako kusingaitika ndasinoimwe video yamai vachachichema mushure mekunge kakabva kurohwa lula katota video vachirumbidza mukomana. Izvi zvinofanira kudzidzisa vasikana vakawanda kuti changamukai unoti waita zvakadai soni ucharohwa nani. Ndichite muzonero omega kuzvara kwamwana mai nana baba takugomarara ntiki yako adinyari kozi ndeyayado mai vakwanisa tune Zimbabwe makaita basa mai nababa chabhuta makapa mwana zviposveni. Shut the fuck up. Ane vakakupa chipo. Ane shilongo mwana. Chino Prophet Java ndopa wabva wazouya nedzidziso achiti iwo usarore type yevasikana vakadai. Uye vakadzikadzika zvekare vakutora imwe type yemhando yavasikana tinawo muZimbabwe muno vakaita sina vimba izimuto. Ana Pokelo nevamwe vangodaro daro ndichida kuzvinzi kuremeka. Iri ranga riri disi indirect. Zvinzi kuremeka. Twabam! This is the Gaffer Prophet Person Java. I'm just sitting here to encourage some young men who wants to get to marry somebody. Some few tips for you for the day. Number one, usarore mskana anogwagwa nzura azvibude. Anogwagwa nzura ndope ndikutara why wanobuda pa Instagram wakare. Ore. Nana nengo apeka ndwindu yeah. Angovara baba avasati va ready. There is a year pane makore. It's okay. But kana munhu akudaurorwa izvi siya. Msikana anoridza muridzo siya. Anotaura vulgar language siya. Anopucha siya. Tora msikana agadza ndura asvika panhu pari right nekuti unotsvaga tsvara kadenga iwe uri tsvara kagududu. Twabam! Skuda T-Gonz uyu muimbi wehip hop yazokwanisa kuzotengera gogo vake mafuta ne10 kg uyu azoposta chitazi ndinobatsira mbuya vangu panguva yekutambura. Shuwa munhu ungabva watoganza ane mafuta ne10 kg zvinoita $8. Apo onekwa mbuya vacho notonoti aiwa mbuya vanombomerwa zoneremeka. Ruzhinji rweZimbabwe ranga ruri kuitika kuti sei soja lava zviri kubatika paManash TV malockdown live ari kuitwa. Izvo tazovheneka chakaonesa kuti zvimwe zvinhu zvacho zvaari kuita zvinogona kungoti utadze kuhaiwa. Ndichita muzvinzwire freestyle raimba chitanzi lockdown freestyle. Zvinzi kuremeka. Type mafreestyle akadai sona akaimbwa nemwe upcoming unonzwa kushaudwa. Asi chibaba chiri kunzi chibaba baba. Akomane zvakaoma. Zvinzi kuremeka. Ndoita usafe wakanditiita nekuti kana ukaziva zvandinoita ufe wakauya padhuze uchinditiita nekuti kana ndikatanga kuita ndopaunoona kunge ndinofarira kuzviita ndozvinotanga kuitika ndosiri ndakutotanga kuda kutongodhomoka kuvhomoka zvakuda kutanga chakutoputika ane ngozi pamwe ndini ndinayo vamwe vota nengozi pamwe ndive unayo muchingota nengozi kudada nengozi kunge tiri kuona nhamo tichita kunge zvedu tiri kuona firimu TV muchiseka nehembe dzanga ndichipfeka. Kune song ubva kumuimbi Texaman anzi Corona uye vachida mamwe masong aTexaman namba ndozobuda pascreen pen.
Coronavirus, kamwe kachirwere kari serious. DJ kada pawairesi kuti zvinakidze moita pairesi zviende. Coronavirus, kamwe kachirwere kari serious. DJ kada pawairesi kuti zvinakidze moita pairesi zviende. America, Canada, let's fight. Mozambique, Botswana, Uganda, let's fight. Zimbabwe, Malawi, Tanzania, let's fight. Kenta boy abudisa zvekare zvinzwire America. Midnight, batting borera wakani pickpocket. Doro riri paura kasata paketi. Wakupisa kane chevisa o jacket. Tampane ninde kaiwe, pangwe kausaba cheukire. Ipani ninde kaiso, poresha ndiura Tampane ninde kaiwe, pangwe kausaba cheukire. Ipani ninde kaiso, poresha ndiura. Qsman ane chicha chachidonedzera kuti COVID muno zvinzwire America zvekare. Yomea chitoita kutsidzirira ukamuona achihotsirira mhino dzake dzichipachukira tiza coronavirus chinamira. Kumbira kumbira ndinokumbira mwari wangu. Kumbira kumbira ndinokumbira mwari wangu. Ndirarame ndiwonewo muri yangu. Ndirarame ndifadzewo muri yangu. Nakusasiva kuita mesemesa upombwe neruchiva chicha konzeresa aiwati. Mosala ntona feature of the week vauna madzibaba John. Apa ndipo papapera nozidzanasi. Tusangana muchikamu chinotera. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Feshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.